Pandanchifamba hangu muroad, hanzi imbwa dziri kubayiswa majekiseni. Saka vanoti varume vedu imbwa, enda munobayisa majekiseni mubve pana, nekuti hatidi kuti munhu akandokubvisira mari, munhu wauine wana naye, womupa zita rakadaro, kushora Mwari. Saka vamwe varume vanoziva imwe vhesi stereki yavanoda, vachiavoida imwe inoenderana futi neizvozvo. Pane vhesi rinoti, Ephesians 5 verse 25, "Husbands, love your wives as Christ loved the church and gave himself up for her." Varume vanoda rekunzi, "Wives, submit to your husband." Kunyeva here? Hamudi kutaura nerenyu ramunodzidzisa.